Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi nhau dzozuva rochima 23 mwedzi uno wachiwabvu ipapa tikatanda munhau dzanyasi maMPO CCC vari kuita kuhwisana manduwe pakaita kunyangariwa. Johana Mamombe agosungisa kuendesa mubiya ache kudarudzi mhosva Nyandoro wese maMPO CCC Bridget nzinga abhadhare naJohana vainga andibhadhare mari inoita 100 churu chomadhora okuAmerica, $100,000 pachirungu. Vainjo kuti ari kushatisa zita rangu rikaiti kuona kuti ichapera yakaita sei kumatare ikoko tinenge tichikunyepai apa izvezvi nyasi wamunangaro wangu wari kuti ndikusangana newabiya angu watungamira nyika dziripo kuita musangano wokuchengetedza mhuka. Rikaiti kuona kuti zvimwe zvavanenge vachizoreketa pamusoro ponyaya dzacho tinenge tichikunyepai. Vanhu vawadziwa fani kwareketeka kuti kuno kakombi koNissan Caravan manduwe kapiriguka paya pakaroi wakomana paya muchangopfuura karoi kachienda mugwagwa iwo unoenda kuchirundu paya pakanyangara vanhu vakuwara nokutoti kandoita kugwa kachibva katoita kuumburuka zvakaita kuoma chaiko. Tikundoti tikutenda yawe kuti palibe wakuwara zvokupfa tondoimba kuti iwe wakuwara wacho ngawarapiwe nokuchimbidza wachimbidze wapora. Paino hurumende yedu vanhu vokumabvuku tiri kukuzivai taada kutoti ipapa hatiise iyo ka flyover manduwe kuti mukone kupfuura muribe kubhaguriwa nomotika. Kutotenda dzamwa manduwe nokuti mabvuku yabvira kare paribe ambozvifungwa kuti inokona kuita. Wakatoti tida kutoti tiise Liberation Legacy Way ipapo inongo ichitekaira motika 3 dzichienda uku dzimwe 3 dzibenhuka uku. Rekai tizotenda dzamwa isu tinenge tichizoona pazvinenge zvakiitika. Kwaipapa vanhu vokambani yoVarichem vari kuita kuhwadziwa vakaendesa vanhu vaivasenzera wairi Edwin Sibanda apo kare naMilton Gore Musandu wakaendesiwa kudarudzi mhosva wachinzi kubva gore 2021 kusvika gore ra2025 wakaita kumora mari inosvika zviuru 340,000 $340,000 pachirungu wachiba hawo wasingaende kobenhutsa mari iyi. Ndipo unotoona kuti kambani ikaona yaita gore iri pekuboya kuti paboika mari inosaika iri kusaika inosvika zviuru 20 pane zvimwe zvaiitika apa rikaiti goramba tichiona hino kuti akawatengesa yombani ticharamba hedu tichiringa kuti zvinenge zvinano papi uku kambani yatagwirei yagwa mhanduwe kaya yosamende iyoyo nokunetsa kurikita samende uku vanhu vachida kuwaka nokudii watadza kusimuka paya pakanyangariwa. Waakutotsvaka izvezvi kuti mbana ano mari yokuti aise mari imomo womupawo zvikamu zvokambaniyo. Mabuja idi kana tichiti bhogo iko kubhakera kunoita kuuraya mhanduwe ndozvezvi zvamuri kuona zviri papamo. Kwaino Herald David Whited Textiles yakutoda kutoti imukepo kare nokutoti kukadoma nokuchegutu yakutotanda kusenza. Mhanduwe kwai kana yakusenza zvisvino ichatoita kuti vanhu vanosvika churu chibodzi waboye mabasa hede. Rekai tirambe takaringa hedu takanyarara kuti zii nokuti izvi wagara wachindozvireketa David Whited wachindoreketa zvibodzi izvozvo. Rekai tigoona hedu kuti wanoperera papi. Wanoita zvokuchera zvicheriwa choplatinum wokaro kwaiwa kutsvaka mari inoita 165 mamirioni okuAmerica, $165 million pachirungu kuti wakone kupedzesa kuwaka mugodhi wawo kungezi. Rekai tirambe tichiona kuti wanoipedza sei iyoyi tinenge tichikunyepai.
Ipapa kwai wanhu vari kunze kwenyika kweZimbabwe kubva patandagore kusvikira mwedzi wapfuura wakatumira mamiriyoni 820 pokare nguva ibodziyo kukaitiwa chikwereti. Zvikwereti zvakauya munyika zvakasvika mamiriyoni 560 million US dollars pachirungu. Ipapa kwai zvinhu zvatakatengesa kunze kwenyika zvakaita mabhiriyoni 2 mamiriyoni 2.6 billion US dollars pachirungu. Tikati elkamu ndokukona kawo kureketa kuti mari yese yatakaboya kwai yakasvika mabhiriyoni 4 mamiriyoni 4.6 billion US dollars pachirungu. Kutenda izvozvo tikaitione kuti zvinenge zvienano papi. Kuna vamwe watsano kukaribha kwai wakatsikiwa nonzou kutopfa chaiko mhanduwe. Yakandovamukirira paribe zvawaita nadzo kwakutowatsika paya kwakutopedza naye munhu kwakumufutsira nomashizha idimwe yawo ngauzorore murugare. Kune imwe nyaya yaburika kuti kwai kuno mumwe MP wokumasvingo edzasi Tanatsiwa Mukomberi hanzi akatopfurirwa motika yache abatiwa mudzimai womunhu. Imi pakanyangariwa apo. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvi. Tichambwa nyaya yacho painenge iri kuenda kumatare edzimhosva kuti inenge ichiperera papi. Nyasi kwakuchitamba Scotland noChicken Inn. Mutambo wacho uribe kuzopera woChicken Inn wajamuka paya kwai Scotland yapuhirwe ipena taakupedza. Paribe chisvino rekai tigoona kuti zvinosvika papi. PSL wandoti aiwa rekai tigoringa kuti mavhidhiyo acho anenge achiburika kupi. Pokare kuti zvii zvinenge zvichiitika tozoita kuti tiri kudini. Mangwana Kwekwe United inenge iri kukwekweredzana noTero 1. Wakomana waGreen Fuel wonzimbe wanenge wari kutamba newakomana wokubheja weMakasa weMosi. Apa Ngezi Platinum inenge iripo ichiratidzana masimba noDynamos. Bikita Minerals ikati isusu tinokonawo zvokudzima magetsi oZPC. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Yadha Yamagaya inenge iripo ipapo noFC Platinum wachitamba. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa EFF iri kuramba zvaisiwa nogurukota noringa nozvo kutekaidziwa kwemasoko kuti kwai wada kuchinja mutemo uripo kuitira kuti wakone kuburitsa kuti vanhu wapinde zvakanaka wasingakwanisi kupinda izvezvi kuti wapinde kawerewere mhanduwe nokuseri wachisiya mutemo yoBEE. Pakanyangara haidi. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Uku Sirairo Sirota hayo abatiwa paye. Kwai atobatirwa motika mhanduwe yaanga ari kuseenzesa. Apa kwai mari yacho yaakatenga nadzo motika idzodzo nozvimwe imari yaifanira kuenda kowaka dzimba dzomachembere dzinogara hwarawa nochembere mhanduwe. Ona munhu ari kumora achikuita madiri aJorgina nomari yakadando. Idi yawo ngawapindirei. Izvi zvakaita kunyangariwa chaiko. Kune mhuri yokuAmagcina Traditional Council. Mhanduwe wabva watoti ipapa taakutoti Rupert iye muchena iye hatomubi yedu totomuisa kutomupa chigaro chaicho chikuru mumba medu muno. Unoita kuzvisaya kuti kohoko nai zvakambomira sei. Rekai tigoona hedu kuti zvichaperera kupi. DRC yagoreketa kutoti zvaJoseph Kabila taakutomusunga kana tikamuboya anomhosva ipapa totomusunga chete nokutoti tabisa nyaya yekunzi kwai anosungiwa nekuti anga ari mutungamiri wenyika taibisa wakomana. Pakanyangara. Rekai tigoona. Ukuwo bato rinotonga kuNigeria kwai ragoti iwo hwarawa iri kuhwara Bola Tinubu
ndiye ngaarambe aripo pokarepo ari kuita sarudzo. Zvakaita kuoma chaizvo, zvinoita kuhwadza asi ndikaiti rambe tichiringa. CNN iri kutobvunza kuti kohokona vakomana vanhu vomuAfrica vari kutayirwa mari kudandi. Kwaipapa wanhu womuAfrica wakaburitsa mari inoita mamirioni 40 chaiwo mari yekuAmerica wachirambiwa mapepa okuenda kuEurope mugore rapfuura. Vakomana dai mari yese ita tiri kuitenderedza munyika medu umu zvaita zvezvinodi. Tikaiti rambe tichiona uku chikoro chofundo yepamusoro choHarvard chafara chanzi chimbobvumiwa kuti chinge chirambe chine vanhu vanobva kune dzimwe nyika. Hurumende inozuro yange yazviramba kunobva wamhanya kumatare. Rikaitione kuti inoperera papi. Kugeda komeno kwakutanda mhanduwe pachikwata choManchester United nekutoti kwaizvezvi mabasa anosvikawo 200 chaiwo ari kudzimiwa ipapo wachiri kuadaba. Wobva watoona kutoti idihwe ndohuno rikaitione kuti unosvika papi. Tinenge tichikunyepai kuti kune zvimwe zviri kuitika. Tiri ipapo mabuja aiwa tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe onhawu.